Makadi mhuri yeZimbabwe tiri kusangana pano pasekuru gudo pikicha apo tikukonzera nyaya dziri kupisa yes munyika yedu yeZimbabwe pamwe chete nedzimwe nyika dzakatipoteredza but kunyanya tinenge takafokasa pazvizvarwa zvemuZimbabwe. Tinoda kutenda kuna avo vose vari kusubscribe nekufollowa. Ndinotenda zvikuru nekuti muri kunditsigira ende makanzwa chichemo changu ende muri kuita sekukumbira kwandakaita. So anyway, without further ado, let's jump into today's business. So on today's business we have the man of the moment. The man of the moment ndi VP Constantino Chiwenga vari kupisa zvamanje manje. Vachiwenga vari kuramba Zvigananda, vari kubuda pachena vachitaura kuti Zvigananda zvese pasi nazvo. Vachiwenga vari kutaura ivo kuti motikari dzamuri kutengera vanhu tiri kuzviona zvamuri kuita. So inini zvangu I just don't know kuti vari serious here panyaya vari kutaura, nekuti vakabvira kudhara vachitaura nezvezvigananda but so far hapana action yati yatorwa pazvigananda nezviri kuitwa nezvigananda. So hatizive but ruzhinji mumastreets rwuri kufara kuti VP Chiwenga this time vakajamuka ende vazhinji vana veZimbabwe vari confident kuti panogona kubuda results anenge ari nani. Also there are speculations that Vice President Constantino Chiwenga vatotanga kuisa kana kurovera hoko dzavo dzekuve president munyowani weZimbabwe pama-elections ari kuuya muna 2028. So matauriro avo ari kuratidza kupa authority yekuratidza kuti no, be careful and be warned kuti panichapinda panyanga zvese izvi zvichapera. I'm just wondering kuti right now Zvigananda zvacho zviri kumbosiyirwei koseko Zvigananda zvisiri kubatwa kora vadi kungodhila nazvo once and for all, even vari pavari papa. Yes, the power even to influence the president kuti Zvigananda izvigare zvadhiliwa nazvo. Also Zvigananda hatisi kuziva kuti ndezvipi Zvigananda, because we have seen and we have heard a lot of stuff happening. Of course sewekina Chivayo ndevamwe vari kupawo motokari hadziwo ndo vari kunzi Chigananda here, but Chivayo is part and parcel or family of the ZANU-PF party. So we don't know kuti ndichibva ari kurehwa here. We also saw Tagwirei as well ari kunzi ane millions akaspenda on cars trying to buy his way into the central committee of the ZANU-PF. So and zviri kunzi akazopinda but pakambenge paine kukakatanwa anana Chris Muchango of course vachitaura kuti haungopinde. Saka ma-echoes ari kuitwa ana VP Chiwenga zvakambotaurwa zvakare nana Chris Muchango vachitaura kuti hakuna munhu anotenga vanhu, hautenge masero, hautenge vanhu musangano, hautengwe, unotomirira nguva yako kana kuita patience, tokuudza isusu zvekuita kana uchida kuita a full 90-minute player yemusangano. So VP Chiwenga zvamai manje ndo vari kurira vachiuploadwa nevanhu pamashoko avari kutaura ezvigananda. So moving on, tiri kuenda pane imwe nyaya iri kuti netsei zvakare. Tiri kuona avo mukoma vari apavo vanonzi mukoma Joseph Mutangadura vane mukurumbira muZimbabwe. Vane mukurumbira muZimbabwe yekurana business ne-outdoor space like an open bar kunonzi kwaMutangadura, uko kwanga kuchiitwa zvakasiyana siyana. Vemabhendi vanga vachienda vachinoridza ikoko nemafunctions akasiyana siyana anga achinoitwa ikokoko, but vaMutangadura zviri kunzi vakasangana netsaona yekuti vakapfurwa nembavha dzakavapindira pamba pavo vakawanikwa vachinopfurwa. Runyere kupurwa ndanzwa mumastreets zvikunzi it is alleged kuti vakomana ava vakapfura vaMutangadura vakatanga vabata gadhi ndipo pavabvunza kuti vaMutangadura varipi, zvikanzi vari mumba mavanorara. Saka zvikunzi vakangonopinda ndokungononanga padhora vaMutangadura ndokunoka dhora vaMutangadura. vaMutangadura vachivhura dhoo vakabva varohwa nepfuti pasina kumbotaurirana. So handizive so far handiziva kuti chii chimwe futi chavakatora marobhers aya were they send vakatumwa here kana kuti anga ari magrudges ekumusoro ikoko hatizive kuti what is happening. But so far the nation is crying, the nation
is sad because Mutangadura zvikunzi he was a very humble man, a very good man, a man anga in a society at heart. Zvikunzi anga akaemploya a lot of people kusaidi ikoko vanogara ikoko kune chekuruwa. Vakawanda vari kubuda vachichema especially on social media vachitaura kuti tarasikirwa ende ticharasikirwa namabasa because vaMutangadura vanga vari baba. So far ndo nyaya dziripo kuZimbabwe. Ndisati ndapinda mune imwe nyaya yechitatu zvakare inosuwisa. I just want to say kuti rest in peace vaMutangadura. May your soul rest in peace, in eternal peace. Tese tiri munzira tichanosangana kumberi kuko. Ndinochema pamwe chete nemhuri yavaMutangadura tichiti aiwa chemai netariro, ndo nzira yedu tese, vasanotungamira kunotigadzirira, tese tichateera, hakuna anoramba kana achinge adaidzwa. So moving on, atikuenda zvakare kunochema zvakare gamba remutambo wenhabvu. Tendai Ndoro ndiye wamuri kuona apo aine mudzimai wake wakambenge akaroora wekuno South Africa. So Tendai Ndoro azosvika pakuti siya ari kuno South Africa. Tendai Ndoro zvikunzi anga achiita in and out muchipatara nekuda kweurwere hwaanga ainahwo. Vamwe vari kuti hanzi ishuga diabetes, vamwewo ndo vari kutaurawo zvakasiyana siyana. But Tendai Ndoro uyu pane nyaya dzakambobuda pamashure apa zvichinzi iye anga ari kuhora something like 6,000 euros rekaunti US dollars per vhiki paaitamba bhora ari kunze kwenyika. Asi pakazoitika zvekare chimwe chiitiko chekuti Tendai Ndoro uyu akanga akutumira mari oro akaisa upfumi hwake hwese hwaakanga achishanda muzita remudzimai wamuri kuona ari pascreen uyu anove chizvarwa chekuSouth Africa. Ndobva vazorambana mudzimai uyu akakwanisa kuenda nezvinhu zvese. Tendai Ndoro akasara asina chinhu. So zvinhu zvinosuwisa zvikuru kumhuri yeZimbabwe nekuti anga ari mutambi wenhabvu, anga achidiwa neveruzhinji ende vazhinji vari pakuchema, uye afa ari mudiki, uye afa zvinorwadza. Hapana ari kunyatso kuziva kuti chii chaitika, asi vamwe vane kutaura kwavari kuita vachipa maspeculations ekuti zviri kunzi angodonha anga achirwara neshuga. So chirwere cheshuga ichichi, on that note I just want to say inini ndakatobatwa nechirwere cheshuga. Chirwere chiri very very serious, chirwere chekuti chinogona kungokutora vanhu vakasanzwisisa, especially vanhu vedu vekumusha vanowanzobhiliva nezveuroyi. Vakangonzwa kuti munhu adonha vanenge vasingaziva kuti munhu ari kurwara achifamba. Saka ndinokurudzira vanhu vazhinji kuti please endai munotestwa shuga. Testwai shuga. Chirwere chinovanda, chirwere chisingataurwe, chirwere chekuti munhu anenge achirwarira mukati zvisingaoneke, zvasiyana nezvirwere zvedu zvana zveutachiona HIV and AIDS, chekuti unonge uchiona munhu kuti ari kuperezeka, munhu azodai. Chirwere cheshuga chirwere chinongonyangira munhu nekuti vanhu vazhinji havasi kuchitaura nezvacho. So that was just an awareness guys, yekuti garai makangwarira. Tengai chimushini chacho hachidhuri kuclicks, chinoita 250. Unototesta vana vako kana mhuri yako wotoona pamumire maererano neshuga. Shuga kana diabetes iri kutouraya vanhu vakawanda kutodarika chirwere chemukondombera kana zvimwe zvirwere zvakasiyana siyana. So guys, be very very careful. Unogona kungodonha anytime sezvakaita Tendai Ndoro. So tiri pakuchema mhuri yese yeZimbabwe nekuda kwezviri kuitika munyika zvinosuwisa kudai. Tinongoti aiwa hama dzaTendai Ndoro, vana vake nehama dzake dzepedyo, tinongoti aiwa chema ine tariro. Ndo news dzandanga ndinadzo guys nguva dzinoidzana kuti ndikupirei zviri kuitika all at once. I hope mava kuziva, mava updated. Thanks a lot nekutarisa chirongwa chedu. Rambai muchisubscribe, muchirekomenda, muchilike mavideos edu, muchimashare. Zvinoita kuti tikurewo. Dzimwe mhuri dziri kutorarama neYouTube iyoyi. So ndinovimba kuti muchanditsigira. Kana paine zvamusiri kufara nazvo, makasununguka kutaura mucomment section. Macomments ese ndinoverenga, ndinenge ndichizamawo kuti ndigadzirise. Ndinoti muve nezuva rakanaka.